Unejamba munyama wazama kwese shiram wari kuti uyamuyambuswe sekurisha shakura ndunge wane 10 years warorwa ausati vane mwana uri kushaya mbereko aiwaka uyamuyambuswe waroiwa washunguruzwa nemweya yematinza Wari kuti uyamuyambuswe Tasvati uyamuyambuswe Sekuru Tasvu makama
Zvakanaka zvinongo tendwa nai. Zvakanaka zvinongo kudzwa. Zvakanaka zvinongo rumbidzwa ndizvo nai. Munoona zvinoita. Indoni Sekuru Tasvu. Hai. Ndodani? Sekuru Tasvu. Mukana mishonga yando kurapisa ndoenda kochera ndega. Ndizvo nai. Mukana kutenda kana kasereke. Ndandiri mudaka. Ndichochera kuti mishonga yamuita sei? But in the room, not on Manon, look at that. We just have a chip to a grotto. She knew we are Chochi. That's the one. That's the one. That's the one. That's the one. Kuti arapike apore mishonga. Apore nongo kutarisa kana nongo kuti kwazivai. Anone mishonga yakaja nanga mutemerera ndichita sei kuti tigone kudzenga ngozi mhepo yakati muropa rake ndizvo nai. Amai akandora. Amai. Daona vachitamba zvokurasa hambiro zvokurasa hunhu. Kurasa kufara. Kwazi kufara. Kuti wawendi wangu wayeso kuona kuti moyo wangu. Wawengi wangu wakandi tambu dzangu yakareba ndichirara panze ndichitambura nemwana wanyatso kuona kuti ariko mupenyu nguva inokwana pano panhamba 7 ndongotaura mazima miri zvinorwadza zvinoshungurudza kufunganga makamuona matv nemafoni ari pananga kana kuti pamprofita zvichitomurova zvichitendera mberi ari pano Alma zona. Mano kutapa nokuona ani. Kuti ah Simba ishuwe here. Vamwe mai kuti mugutsikari kunoko kwabvara vachi $50. Kupata iyo ina support of $50. Ndabodzera kavana rikase kupinda. Wo Simba apora ndichiona. Ati panonda. Eh ndine mumwe wangu ati ada kuti auye pana bhati asati abude baya papa mafoni apa kana ati chamudedza. Muzomuona kuti zvekare. State yakari nepari zvino inenge iri different. Yasiyana ndizvonai. Ndinozvibvira. Saka izvinoitwa handisi ndozvirumbidza but chinobata panyamba inoyi unogona kushanda akamufata takanzana akamufana but chinozobata chakuita basa ndochakakura kudarika babababa wavo namai vamaiva manza chinozobata panyama inoyi chakakura kudarika babababa wako babababa wavo vadiki nacho anamana vozvidai matsinde raita ekutenga kuti aha nditengeserwa wakati nditengeserwa wakati zvinonetsa kuti muungane pamushonga kutenga ndizvonai asi ishayo svika rotosvika tonzi aha pinda kabata kabadza ende musango chera moto wakati chera moto wakati ndo mitamba kana mukana mukavhura mota kuti makadzara mishonga iyenyu ndokuti zvifunge kuti pesi vamunouya musvika muchipa service saka mishonga ndichitenda kunochera ndinonozi kunochera saka ndiroti vaya vanga mbondiridzira tsamwa ka tsamwa dzenyu sori vandisirumura here togona kuwadziva nedhora $52 $10 kwatabva but kana kuri kure rarai ndizvo nai uya kutora fundi yano tipa fundi yako Anika, usara urugona urwadziwa nedhora $52 nekwawa abvande ndika. But intro tingaisa kurwadzi. Bozi uka es. Nokuti ukazomanikidzira nezvisiri zvonopiwa usiriwe. Emeni. Munoshira zvakazara but ine chirore chako chakwaka ndichandarotswa kuti kurwe munhu akadai. Panenge pasina. Kata sa mwabwa kunzi uzo kutza kakura kure. Sori iwa zukura wangu. Kaina angawe makabish. Ndo kubikira ya mchiji. Chika mshu mbiwa sewa ajitengesu. Alirika. Musu mwe cheta oze nyama. Ando wa zukura wangu. Ando mwe simba oti. Shua nina vakure. Anga kutu chema niku tasa. Shua mwana mwe ndiye ere. Alirika. Mwana mwe zaiwa kwe chari soje nga uye. Kakai desi. Aiyo mwana mwe zunaita. Kuwe kana kusha uye. Batitaza mikozo kuti. Tite go back senda. Kana kana dzako ya isi mhosva. Yeah. Chairo apa ngache ndo kumwana wacho. Abo. Chairo apa ndo kumwana wacho. Machairo kwa mwana kwa pina upi? So long utagona ku protect uyo kuti hazvano nge zvidzoka futi. Asi mapanzisa. Ndo shuiro no vimbo yangu. Ndokwani.
I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house